Thank you. In number three, I'm done. Like I've got few, but I was just trying to manage what I'm getting at. Chirukutanga kunetsa is Jimboki, chinotanga inemvu hatina mvura, there's no clean water. Vanotofamba malong distance kunomutsvaga vanotsvaga mvura kulong distance ndopakuya vamwe vasikana nemamwe madzimai vakudanana nevanhu vari muarea mutanga mvura iri padhuze nekuabhamu. Number two, tikubhadhira mareds parikudiwa zvesuwa pari kudiwa mastreet lights but hatina mastreet lights acho. Suwa yacho haitori navanhu vari kutoshandisa vamwe vakachera mabhlay vamwe vanotozvipinda musango. Zvadaro hatina zvikoro munzvimbo. Vana vari kufamba more than 6 kilometers kuenda mudanga mvura. Mwana isi kuenda mudanga mvura kunonodzidza nokudzo. Pamwe mwana haana lunchbox nemamiriro akaita ikonomi yedu. Pamwe ane mafuti haatonangana mari. Unozonzwa kushedzerwa kunzi mwana asinda kuchikoro. Kugimboka hakuna permanent structure yehealth facility. Kuna anonzi mamobile clinic. Nokuti mashedzerwa nhasi uyai mubaise vana nekuonekwa anda kuonekwa. Mumwe musi zvinonzi mobile clinic haisi kuuya. Ngamboenda kunosevha kungu. Pamwe madzimai vanenge vachida iyaya yatambotsa yereproductive health. Vakutadza kuti access to that. Nenyaya kuti hasina permanent structure yekuti pakaitika zvinoitika unonomhanya. Kuti ubve futi mugimbo kuti ndine mutaundi. Hapana marodzi anogadzirwa. Zupuka harisvikiko. Vemakombi vacho kana vatoda zvotsvuka vanokudambura pasi petsoka nemuprice. Apa hauna kana mari. Now we are affected as madzimai. Kuti tinoita sei malivelihood project. Imagine nzvimbo isina suwa, isina mvura. Ndodziridza sei mavheji ekuti ndinotengesa ndione kurarisa. Tauya futi kunemi imimi macivil society chichema nhamo dzedu. Please, I don't know kuti ndingakumbira ndiri papi kuti musawana zvioko mumwe zvinobuda mugovernment. Infiltration yegovernment yakunyanya macivil society. Tataura nyaya dzedu zvinonzwara ifi kuzvigadzirisa. Zvoguma zvakadaro. There's this person angambori one of the leading developers vemugimbo. Ezvatova minister. Arikudya mari. Mari dzedu dzari kutsakadya dzakadaro. Taenda kumakoti zvinonzi hazvigadziswa. Society kuengedza kuti hazviri kuita. And at the end of the day havana chikubuda. Saka as much as ticha cry out kucivil society, tinzweiwo. Moregedza kuita too much infiltration yegovernment. So that at least tikaita zvedu zvati tichipamwepo zvedu zvinoita out tichiwana rubatsiro. Thank you so much.